Madokachere mabi yangu tinokutambirai kunhau dzomanhoko dzozuva rogumi notatu mwedzi uno waMbudzi. Kwai Meri Chiwenga aramba kupuwa dzimotika dzinopfuura pfumbamwe nodzimba nozvimwe mabhizimisi muZimbabwe pabodzi pono muSouth Africa. Izvi zvapuwa naChiwenga achiti warambane awaende kwache kwache. Heno kuti zvichazopererepi, asi wazhinji wari kuti achenjere kugwa nayo. Iye peno ari kuziva ipo akatsika. Maangoda omunyika ari kuramba achindobiwa kubva ipo akatanga kuonewa. Kwai vanhu vakuru vomumauto pabodzi pono vakuru vomumatongerwo enyika hurumende kwai ndiwo vari kuramba vachiita zvokuba zvino. Izvi zvaibuditsiwa pachena gwaro rakanyoriwa nematikitivha wasori wonyika vanosvika 1 paribe agoziva kuti zvii zviri kuitika mberi, asi heno kuti zvichagopererepi. Kwai komisheni inoita nozvokudekadza mabopoto munyika yati iyo ichagoda kutenderera munyika mese kutanga nokwamutoko ichikurukura vanhu kuti vanhu vanhadzirise zvinenge zviri kunetsa mumana maomo. Kwai vari kuzviti ndiwo vanasahwirawo nyika, heno kuti vachagozvikwanisa chere nokuti kwedu kwakaitiwa zvisvinu nonyaya yematongerwo enyika. Bazi rohurumende rinoringa nozvovanhu vanoita zvemitambo nemagitari reNational Arts Council of Zimbabwe rati riri kunyoresa vanoita zvemitambo wese kuti vave vanhu vari pasi pavo. Wati vari kuvanyoresa kuti zviite nyore kuvapa zvinhu zvokuvabatsira nazvo. Heno kuti zvichagoitika zvechokwadi here? Kwai kuchagodiwa mari inoita madhora omunyika 260 kuti vanhu vanyorese. Tichagokupai zvizere kana paine zvabudika. Mutungamiri wenyika nyasi areketa kuti anoguka maba nomunhu anonzi Tarirai David Mnangagwa. Atiwo mapepa wari kundoramba wachindonyora kuti munhu uyu mwana wache, asi waribe kana chokwadi chokuti mwana wache. Ati vanenge vachiziva kuti mwana wache ngavabuditse umboo hwokuti iyeyu Tarirai iyu mwana waMnangagwa. Idi zvogore rino zvakatooma. Pai kuno motika imwe yomuchakabvu Ginimbi yakaita zvanyasi inonzi yoFerrari kwai yandoikana yakukwata mvura. Kukwata kwemvura kuno kunozikana ba kuti kunoitika motika dzakaita seiyoyo. Heno kuti kutakurana nezvinhu zvachechere kana kuti kudini kuri kuita kuti zvidaro. Vanhu vari kuda kufundzisiwa kuita ana mukoti kuBulawayo pachipatara cheMupiro kwai wamiramira kuti vanhu vokubulawayo vagoniwewo pakutorwa kwevanhuwo. Kwai pavanhu vanosvika 45 wairi bedzi ndiwo vanobuda muBulawayo. Heno kuti vamwe vese wakaboyewepi? Izvi zvinotorwadza. Tinofungawo kuti nokwedu kana kunyadire kuitiwo zvibodzizvo zvokuti wokwedu wapuwawo mukana wakaonaka. Tiringedzo pasi rese. Kwai kuSudhani yodzasi kuri kuramba kuchindohwiwa kunyange wakanyorerana chibvumirano chokuti wareke kuita zvokuhwazvo. Idi hwendo huno mabotso heno kuti achaperedziwa nei? Kunyika yoNamibia kwai nzara nokushayika kwezvokudya kuri kuita kuti wapwere wazhinji wabude muzvikoro. Kusaya kwezvokudya kunoita kuti wareke kuenda kuzvikoro nokuti wanenge waino nzara. Idi hurumende kodai yamiramira yaita kuti zviringane, wapwere wawane zvokudya wafundewo. KuEthiopia kwai kuri kuramba uchindoita zvokuhisiwa kunzvimbo yoTigray uko kwakaita kukomberedziwa nohurwi hwehurumende. Hurumende kwekuEthiopia iribe zvizhinji zvayareketa, asi kuri kunzi pakaita kudzimiwa kana nemasaisai odzifoni kana opadande mutande nehurumende.
munyaya inofadza yatinoshuvira Nigeria zvezvino kwai iri kugoendesa kudare rodzimhosva kambani yeJP Morgan munyaya inosvika mabhiriyoni okuAmerica, bhiriyoni ribodzi nomazana manomwe wemamiriyoni okuAmerica. Tinovimba kuti izvi wachabudirira wagobhadharwa mariyo nokambani iyi. Izvi wari kuti kambani iyi ine chokuita nezvakaitika zvokutengesiwa kwemafuta odzimotika aribe kuuchikiwa. Izvi tinoti dai zvaenderera mberi kuti Nigeria ipiwewo mari yayo. Takadaro mabi yangu togumira pano, tini wenyu mhandu weonhawo.